Enda mamelodi. Ladies, when I say doom, you say slay doom. Doom. So some black boy, am I better to somebody? Pomvura. Mommy, thank you so much for coming through. We appreciate you. We are humbled. We are honored. Thank you. Tiribana venyu. Caroline vana venyu. Mazvita. Thank you. Tombonwira mvura. Muriko eraskana. Muriko eraskana. Muskana muhombe ari pano. Regai nditange nokutenda kukokwa. Ndakanzwa kuti kune kuri kufara vasikana. Ndikati regai ndinoona mafariro. Kuti muri kufara zvakanaka here? Ndauya nhasi nekanyaya kadiki diki. Asi matama emufaro. Kudanana kwevasikana. Kunzwanana kwevakadzi. Kusimudzirana kwevakadzi. Kuchengetedzana kwevakadzi. Anditi munoziva kuti tsumo dzinobva kuvanhu. Dzigogadziriswa nevanhu. Dzigochinjwa nevanhu. Pane imwe yandinotarisa asi nekajelasi. Inonzi varume kutsva ndebvu vanodzimurana. Zvinorakidza kunzwanana kwavo nai. Vanonzwanana zvekuti havadi kuti mumwe atsve. Unoziva kana uchibika zvinhu zvichikwata ukakurumidza kubvisa lid, steam ikakuenda kumoto, kumeso unotsva handiti. Asi nhasi tauya kuzogadzirisa. Tauya kuzogadzirisa tsumo inoti mhandu yemukadzi mukadzi. Tauya kuzoidzima. Nhasi tinoda kusara tichiti shamwari yemukadzi mukadzi. Saka tarisa ari pedyo newe kuti shamwari yemukadzi mukadzi. Mazvita, regai ndimbokutipirai. Regai ndikutipirei ndotedzera zvamotauraka. Nekuti munoziva dzimwe nguva tinoona vanhukadzi vachirwa naye. Hanzi vari kurwireiko? Hanzi vari kurwira murume. Murume wacho kana apedza wavaudza kuti mese handikudei. Saka isusu tiri kuti mhanya chisikana mhanya. Munhukadzi ngaamire netsoka dzake akati twi. Vane mabusiness card muri kupanana here mabusiness card? Vanoda zvavanoda kubatsirana muri kutsvaga here pane mumwe mukadzi? Munoziva kuti kudii? Muriko here? Handisi kuparidza. Mwari pavakasika nyika zvese zvirimo kwakashayika spark.
asi pakazouya munhukadzi spark yakauya. Zvakaitika zvakazoitika, asi munhukadzi ane masimba. Ndiri kufara ndichiona vanhukadzi vakawanda kudai. Kuzofara. Kuzodini? Tinoda kufara tisingadarike mugano. Nekuti ndiri kuona pano pane vana, pane vazukuru, pana mama, pane vana vedu vasikana, pane vanhu vakasiyana siyana. Ukangozviremekedza watoremekedza vamwe. Waunotanga kuremekedza ndiani? Ndiri kuona kuti pakazara mafidhlongo. Vanoda kudya vari kudya zvavanoda, vanoda kunwa vanonwa zvavanoda. Nditi asi tsumo inoti dumbu mukadzi haritaure charadya. Rega kuti vanhu vakakutarisa vobva voti akabanga vanwa, akabanga vadyava. Zvichengetedze kupi? Tinoda kuita zvimwe zvinhu zvakadai, zvamunofara, zvamunoita muchiridzirwa humumanzu. Handiti simba munaro, kudanana munako, ipapa muri kunyatsogarisana zvakanaka. Ndambonzwa vamwe vachiudzwa kuti musakwire pamacheya. Aiwaka, vasikana vakanaka havaudzwe zvakadaro nhai. Ende panogara vakadzi ndiri kuona kuchena kwamakaita, makatarisika zvakanaka, makashamba zvakanaka. Saka hatifanire kuita zvekuti tisiye marara nhai. Inini ndatopedza, ndanga ndangouya kuzokudza ndokudai. Ndokudai. Itai nendererai mberi nemufaro, muzvichengete, mubatsirane. Munongoziva kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri kuDuke and Slay. Chiringa zuva chiya chinokwikwidzana nesu. Chiringa zuva chabva chatsuka chikakwata. Ndini wenyu Rebecca Chisamba.